Pane runyerekupe rune simba rikutendera apo pari kunzi pane nhaurirano dzakakosha dziri kuitwa pakati peSouthern African Development Community Sadc nevezvematongero enyika vanopikisa vaNelson Chamisa kuti vagadzirise gakava resarudzo dzemuna Nyamavhuvhu 2023. Sanapinda muna udzidzire ndopano kuti bva wasubscribe ulaika utina on the bell icon notipinda pana pamjolas muzvigwa muti bepa nhau reNewsday rakabuditsa kuti vaChamisa kubvira gore rapfuura vanga vanyorera Sadc kuti ipindire pagakava resarudzo mushure mekunge nyaya yekuti vaMnangagwa vataure pamusoro penyaya iyi yarova madziro. Mumwe mukuru weSadc akataura pachena bepa nhau reNewsday nezuro kuti sangano redunhu iri rakabatwa nenyaya yezvematongero enyika muZimbabwe ndokuburitsa pachena kuti vaChamisa vakanyorera ndare iri svondo rapfuura vachitevera chikumbiro chavakamboita chekunge dare iri rigadzirise gakava resarudzo. Mutsamba yavo yekutevera vaChamisa vaudza dare iri kuti vari kumanikidzwa nevagari vakaisa taro yavo kuSadc kuti igadzirise gakava rezvematongero enyika aiwa rakatasana neZimbabwe. Sando mashuka rubuda pana pachinzi aiwa muNewsday aiwa representative yeSadc yakakonfirma kuti aiwa vaNelson Chamisa vakanyora tsamba mugore rapera, then last week vanyora imwe tsamba zvekare vatora mashuka kuti aiwa Nelson Chamisa akutsomewa aiwa nemacitizens ane tariro muSadc achiti aiwa ndo ichaisa new change, ndo ichaita kana ari re-elections muZimbabwe inoda kuti aiwa ma-elections akaitika muna 2023 they were flawed elections. Saka chibotudzai mafungiro enyu uri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa real change inouya here? Pinai comment section medu musakano subscribe kulaika chinotina on the bell icon.